Ladies and gentlemen, tadzoka nemvuro wakanaka. Ndoti mvuro wakanaka because Nswe Monday is the day that we record my videos naMtumwa Madzibaba Masango. Of course, unogona kuona Nswe Tuesday kana Nswe Wednesday, but Monday yega tinenge tichisangana naMtumwa. Mtumwa togamuchirai? Toti mkomazigwa muri sei? Tiri nani tuwedza kuda kufambirana nepesi kuchena yataita. Aiwa muno imogara makaro masmart nguva mugara makaro masutu. Saka aiwa muri right muri kuchena handiteka. Yes. Plus techingoedza patinoita kwanisa musoyo. Kuti zvinge zvichifamba tichifadzawo nyama yedu. Yes. Basa raMwari uride kudai. Basa raMwari riri kufamba ya. Aiwa basa raMwari riri right chaizvo mkomazigwa. Tiri kuona kuti munyika mune matambudziko makatakura. So kutera kwatikamboita pepete kati vazhinji vakarwara tunaona kumasowe kwedu. So tiri kuona kuti vanhu vazhinji vari kusangana matambudziko ende varoyi havasi kumira kuroya baba. Saka kuroya kunoita varoyi vanhu vachirwara. Isusu ndipo basa panogona kunge achitozotowanda futi kwatiri nekubatsira vanhu kuti vanhu vapone. Saka tiri kuona kuti vanhu vanenge vachibatsirwa vachiitwa zvakawanda neminamato nditeka. Saka izvozvo tera kwatiita kuno vanhu vaenda kumakuva kunorwa makuva vazhinji, vamwe kunoroya, vamwe kunisa matombo, vamwe ndipo vari kuungana kuita manyaradzo ipo papa. Ndo futi panosimuka mhepo dziri serious. Saka tichikurudzira kuti vanhu kana pakadai ngavawane nguva yekunotanga vanamata. Vasatotanga kubata zvinonzi nguva kana munhu atofa. Hamusina kukama naye. Pane imwe spirit yainge yatopa ipo paya pamakuva paya. Saka zvasinoona kuti dzimwe dzenguva makazviita nenzira dzakanaka, zvimwe zvacho zvinogona kunge zvitozosunungura upenyu. Unonzwa mumwe muchitanzi atanga mafambira guva rasekuru wenyu munesa dombo nguva vanenge vakafa nekuchikumbu, asi mweya uye pane zvinenge zvichiitika ipapo. Saka vamwe tufu kumakuva kweke varoyi, the more time yamunoviga munhu vamwe varoyi vanoda kundochengeta makuva ndokunogara zvinhu zvakasiyana siyana kumarinda. Saka kureva kuti kumakuva kune zvinhu zvakawanda, saka kunosangana nematambudziko akawanda kana uchinge wabva kuya. Saka chinoti wakabva kumakuva kwacho ikoko uchitoenda kumakuva enda unoona munhu waMwari ubatsirwe. Uchidzoka kubva kumakuva enda unoona munhu waMwari ubatsirwe. Dzimwe dzenguva uchidzoka kubva kumakuva ndipo unosvika vanotanga kutorambwa. Kana utosvika basa utanga kutopera. Uchitosvika futi dzimwe dzenguva utoona muchitoka kumakuva munhu anotanga kutorwara otofa. Saka kazhinji panobatwa makuva panoitwa zvakasiyana siyana. Saka tiri kutoona izvo so kazhinji like nezunda katofona nevamwe kuti tabva kusadombo baba, asi chopedza tadombo munina wangu abva adonha abva afa. Zvakaitika kuti izvi zvotani zvazvo izvozvo. Saka kuona kuti vanhu zvinhu zvitoripo right now. Saka makuva vanhu vakasanga kuchitora pachirungu kuti watokwira kundege kubva kunze kwenyika kuti ndakuenda kusadombo rababa izvozvo ndakutosvika kutodaizo unosvika wasangana zvimwe zvinhu zvihombe papi ipapo. Chero madhiri ako angu chitora angu watodhakwa. Saka chinofanira kuti chiitwe papa ndikuti kana uchinge uchida kuita zvinhu zvematombo chichi ufanira kutanga watombozvikumbirira kuminamato wotobatsirwa, kana uchitenda zvechivanhu womboita zvechivanhu handiteka uita kuti panhu papo patese pacheneswe bhosi chinonzi nguva pane pakatoipa. Iwo kurova makuva chivanhu here uye kana chiri chivanhu chakanaka here uye chinogamuchirwa here mukunamata? Isusu tiri kuti kuchengetedza zati kuye kunonzi tinoti tinenge tichiyeuka mumwe wedu handiteka akatisiya like kuti kwababa vangu kuti baba vangu vari apapa, asi already handina chekuvatengera bhozi havachafema havachaoneka panyama. Saka ndinofanira kunge ndichitongoti pandakavavigira ipapo ndichengetedze nzvimbo yavari kuichengetedza kuratidza kuti nzvimbo inofanira kuti paguva ipapo ndiso chiremerera anopaona. Saka kureva kuti zvakanaka zvinhu zvezvezvi zvakakosha because chero kutongopota chingomuyeuka munhu iyeyo kureva kuti chero vazukuru pandinoitawo vana inini vana vangu vachikura ndinofanira kuvarendedza kuti apa ndopana sekuru venyu vachiziva history yedu kuti history yedu yakamira yakadai, sekuru wedu akavigwa panonzi Nhengi nguva rauripi pakati. Saka kuno vamwe vanhu vanongoti havana basa nani nazvo, asi ndinoona zvakakosha mangwana history inotaura kuvazukuru vedu kuti turamba chiyeukawo munhu kureva kuti mana mabasa mazhinji ekuti bereka kwakaita kureva kuti kumwe kuyeuka kwatinenge tichiita ikoko. Chero angave mwana anenge akaparara kumuyeuka kuti mwana wangu akaenda ndisati ndasvika pachicho akaenda ndisati ndanyatsa kumuzadzisa chiwo changu chekuita chekumuchengeta ndimukona. Saka kureva kuti zvimwe zvinotibatsiridzawo. Saka ndiona zvinhu zvakanaka ndazvisi zvinhu zvakashata. Iyo holiday ino iri kurova makuva nekuisa matombstone ndo same holiday yatinopemberera magamba senyika.
zvichiri zvinhu zvakakosha here kuti tipemberere magamba? Zvinhu zvakakosha because vanhu vaiva vakasunungurwa handitika. Vanhu vai tinofanira kuramba tichivayeuka because hondo yavakabata kuti tive tiri pano nhasi takagara zvakanaka. Kuti pane hondo yakawirwa nevamwe vedu. Ana baba ana sekuru vedu vakarwa hondo zipi? Hondo iyo kuti tinge tiri patiri panapa. Saka kureva kuti ndikuona zvakakosha. Kureva kuti ndokuyeuka kwatiri ane zvako kuti tikurangarira zvavakatiitira kuti tinge tiri papi? Tiri pano. Dai kutaura kuno pamwe dai vasina kurwa hondo pamwe dai titori mumapurasi tichitojambiswa nevarungu totonzi endeni apa pamwe zvese dai ngomaziko musitori panapa tingatotaura pastudio panapa ndonzi vakomana kumapurasi. Mukuona kuti ipapo manje ndo panenge pachiratidza kuti kuyeuka magamba zvinhu zvakakosha kuti ndo vakatirwira mukati menyika vakatora rusununguko handitika. Saka nhasi tiri right, tiri kufara, tiri kupemberera, tichirarama zvakanaka tisiri paudzvanyirira handimapaona. Saka tikutenda kuti kuyeuka anofanira kuti pura chitoyeukwa. Zvine gomborero ratinopiwa naMwari kana tichirangarirawo magamba. Zvino chikomborero zati ndisaka uchinzi vakuru tanzi kurangarira ivo vakatisunungura handitika. Kureva kuti pane chimwe chikomborero chinotoitika patiri paya. Respect inotovapo. Tuno zvatinotowanawo senyika handitika. Mudzimi yedu ndipo inofarawo handitika kuti yes vatiyeukawo handitika. Takafa kudhara anambuya nehanda handitika. Vatayeukwawo zuva iroro raremekedzwa. Mudzimi yedu inobva zvinobva zvafamba zvakaita zvakanaka. Saka ndipaona kuti mudzimi yedu naMwari wedu zvinhu zvinofambidzana handitika. Saka mudzimi yedu inofara zvakanaka. Zina kuti kudhara munhu aitoti akatokumbirira chiro chingava chinhu chaanokumbirira. Ndisvitsirei kuna musiki vanhu handitika. Mudzimi wedu ndisvitsirei kuna musika vanhu kureva kuti chivanhu chichagara chitoriko handitikuona. Yes, kuti kanamata sei tisina kudzidza kuti kune chivanhu chagara chitoriko kumaziko. Zvingurambwa kana muvhangeri marufu vari kuzviramba hanzi zvemudzimu kana silent killer akauya panapa akati mudzimu nyaya dzangu dzinosvikira pana Jesu handidi zvemidzimu. Zvinogona kuitika sezvazvo sokutaura kwavo handitika. Asi tiri kuti isusu mudzimu wakarasa mbeu wakadambura mbereko baba. Zvese zvinodhakwa baba munzwa. Zvinodhakwa mudzimu wakadambura mbereko zvese zvinodhakwa. Dzimu renyu mukomaziko emera akataura kuti chenya achifambe ende pakaita munhu anokutsipikai. Dzimu renyu akasamira nemi pane zvinotodhakwa mungonzwa. Saka zvitoriko iwo direct yes kudhara inoti tiri kuenda chidaro asi nyaya yekuti kudzidza vanhu mabhuku aya avako mazuva ano. Vanhu vakuita vachidzidza technology vachienda vachida kutraya kuda kusvika palevel yekusiya zvimwe zvinhu vachienda kuti tikadambudzira tichienda napo. Asi kainza kutotsvaka chaicho kuti kadzoka kuchivanhu. Unoona kuti mudzimu uriko handitika. Yes uriko mudzimu. Sasa chitoti siri kuchecheche tototi iwe nyaya yako ika tanga wambodzoka kugasa chivanhu chako. Uzoyanza uya unamata mushe handitika. Usina dzimwe nhakwa dziri kumashure kwako. Yes saka kureva kuti inga sendikira akatomba mudzimu usina skiri handiude. Pane masongo yakati mudzimu usina dzimu skiri handiude ndoda mudzimu une skiri handitika. Kureva kuti andoziva kuti kune zvinotoriko handitika. Saka mudzimu wakada kufuratira shuwa kana mashuwa dzichawa mawani. Mudzimu iyo wakada kufuratira icho undenga wakaroiwa nechimwe chinhu asi pane chinhu zvida kungoti zvingotaurwa nemakuru wako chete zvikwanise kupa ngwara. Ladies and gentlemen, ndiwo mutumwa madzibaba masango vatenge tichikurukura nawo panapa. Mutumwa madzibaba masango vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana ane chekuita nepanyama uye pamweya. Saka tisatanzwa matambudziko avanobatsira tinombongovabvunzawo uchenjeri 102 watinechida kuziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Takaona munhu waMwari Prophet Makandiwa muri vamwe vanhu vaMwari saka tinokubvunzai mibvunzo iyi vachiverenga miliyoni yavakapiwa naSay Wicknell muchechi. Makarionawo here video iyi? Video ndakariona mukumaziko. Totenda kuti vakaitwa zvakanaka naMwari. Vakayeukwa tinotenda naizvozvo. Mari ichiverengwa asi hazvirevo kuti kuverenga mari yaiye vaMakandiwa vasati vaibata. Vakaibata kudhara. Kuzvininipisa. Ende kuratidza appreciate kuti maita basa. Kuratidza kuti mumwe munhu anoti makadzipiwa here miliyoni yezviwa imimi. Because taingonza mamwe maitanza akataurwa mari yakati auitese futi auipiwe. Saka sakazonza kuona Makandiwa akaanza kuti kugadzika ikaitwa mabrick. Yes saka kuna kuti zvakaratidza kuti shuwa chinhu chakaitwa chakabva chatsadzikiswa handitika. Saka izvozvo zvinopawo kuti kune vamwe vanonge vane kutenda kushoma. Unofanira kuziva kuti kune vanhu vanopa shuwa nemwoyo
nemoyo wese 1 million ngomaziko makaipiwa imi ndakaipiwa inini obviously ndotongoswera ndakatomboshaika kuti tiri papi handiteka ndichitoita zvinhu zvani zvangu. Yes, saka kuna kuti level inosiyana asi kutenda kuti isusu level yamakandiwa nemari yavakapiwa asi haisi level yatinovhunduka maripi iyoyo, asi vakaratidza kuappreciata zvakanaka kuisa muimba yaMwari kureva kuti vakaitoinamatira kuti imba yabva kana kuti iwedzerwa handiteka zviri right, izvozvo zvakakosha. Ndowandakati ndo first munhu atanga kuona kuti chipo chavapiwa chepfuma vachiisa muimba yani yaMwari, ubva wati chipo chochida kuti tibva tachishandisa kuchigadzirisa chechi temberi yaMwari kureva kuti zvinhu zvakarongeka handiteka, kureva kuti danga rimwe mutungamiri anodyira aitoti musaenda muchechi mari toitsvagai pakutoirokera chechi ndiyo ngaibvise mari yekuita se yekutovaka, asi ivo vakati toda kuzopedzisa chechi yedu kuti mari iyoyo inourongwa hwekutogadzira chechi iyoyo. Ndakaona mwana wamagaya akapiwa 50,000 yaakapiwa ndo yaachiri kushandisa kudoneta kwese achifamba achipa vanotambura vanodii upfu chemberi. Ya zvakanaka ndasati ndikuti ati mukuona kuti chinoitika ndechekuti pfungwa dzevanhu vanhu vakapiwa chavapiwa iwawo nepfungwa dzekunoyeuka pamwe handiteka. Zvafanira kuti inini nhasi yachaenda kanzi ndapiwa mari ngomaziko chienda kanzi ndapiwa 50,000 chienda kanzi ndapiwa 100,000 nemunhu anenge andipawo chandotanga kuyeuka mukomaziko ndotoziva kuti ndinotanga kuyeuka nherera ndotanga kuenda muzvipatara handiteka ipfungwawo dzangu handimukona zvinodoneta zvisimo mupi imomo ndinofanira kubvisa imwe mari shoma ipapo ndichinoipawo kune vamwe handiti mukona. Saka ndozviri kuita vamwe vandiri kuona vari kupiwa upfuma kureva kuti vari kunzwisisa nekuziva handiteka kuti kune vanotambura. Yes, shuwa tinotambura tiriko takawanda. Saka titenda kuti vanopfumawo vanenge vawana upfuma vakauya nadzo kwatiriwo tichibvawo patirevu yatiri yachiwo futiwo tichizopawo futi vatinopawo futi vatinopawo handimukona. Saka ndozvazvinoita malevels anosiyana. Saka titenda kuti zvikuita mwana wamagaya zvakakosha zvakuratidza kuti kana kuna vamwe vatungamiriri vanenge vasina udyire vanoratidza kuti chero vakapiwa zvavapiwa vaneyeukawo vamwe, saka zvakakosha izvozvo. Ndakaona futi pane mumwe madzibaba Ngoni akatraya kunotakura mabhazi achipa akatraya kunobhadharira vanhu mari madhizesi ekuuya pano South Africa vachiuya kunoko vakauya futi kupi kunoko handimukona abva kupiwa futi mari nani naServic Nochivayo. Saka kureva kuti vanhu vakadaro totenda kuti vakavamba vachiwanikwa vachipiwa upfuma vachicheukawo vamwe handitamba kureva kuti tese tinozara nerudo tese tinozara nekuda nokuguta ndimapaona kureva kuti kutambura kunoita futi kushoma pozi mukomaziko pamutori ipapo munowana mundobatsirana vasvika kana ma20 ini pandiri ndo vanhu vandobatsira vasvika kana ma20 kureva kuti isu futi vanhu vanotibatsirawo futi. Saka kureva kuti zvinongoita zvitese zvichidaro asi titenda kuti ivavo vanhu vanenge vachidaro vanofanira kuti vayeuke naMwari vakomborewe like madzibaba Ngoni ndikaona vachitopa vachitoti vanhu ngavaende kuZimbabwe handiteka vakaedza nepavanokwanisa nani napo kureva kuti pavakabvisa ipapo ndoda kuti pawedzerwe. Saka zvikuita vanhu vaMwari zvakakosha ngomaziko ndiri kuona zvinhu zvinofadza zvinhu zvokuti nesu tofanira kuzvikopera zvakanaka kudaro. Ndo mutumwa Matsango ati kutaura nawo tichinzwa kuti zvakamira sei pamatambudziko amuri kubatsira nawo vanhu ndeapo matambudziko ari kunyanyonetsa vanhu munguva inoi? Mukomaziko izvo kensa iri kutenderera zvakanyanya. Chirwere chinonzi kensa chiri kutrenda zvakasimba muvanhu. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuuya nevanhu vazhinji kumabasa kwedu because chirwere cheche chiri kutenderera zvakanyanya. Chirwere ichocho tu mamarriages mawani iyo zvitara kwatiita kunoku vamwe vanhu vakungogarira vana mudzimba musisina rudo mudzimba wamukomaziko. Izvo zvitara kwatiita kuno vamwe vanoenda kuhoride nekuda kwokuti pane vana vaenda vese kuhoride asi vatori kuhoride ikokoko vanengofara panguva dzipi idzodzo vachitongopedza achibva ikoko muno mumwe kwani kwake. Saka kuona kuti mamarriages mukomaziko ari kusheka zvakanyanya. Izvozviwo futi mumwe ndiyasiya mhuri abva atoti andiri kumboenda kuCape Town kubasa iye atori negirlfriend arikuenda kunobata pressure vamwe atori kuDubai vamwe atori kwakata ndokuonaka mukadzi asara kumba nevana. Saka tofanira kuti isusu indivhurasa kuti kana munhu uchita girlfriend haizvirevi kuti vanhu vanorambidzwa kuita magirlfriend asi kuti tanga wafadza mhuri yako svipa yagutsikanawo
ende mhuri yako ndiyo wanawo zvainofanira kuti igutsikana wotomboona time nayo. Ndaona mumwe mufesi achitongwa negirlfriend achinzi iwewe ukutowana nguva yakawanda kumukadzi wako unofanira kuti uye kwatiri akutotibvudza saka ndoita same tu munhu ukaona munhu anokudaro iye anokudza kuti siya mukadzi wako chitopaona nguva nenistereki kureva kuti hasika iwe chibvogava risiyana naye handiteka asi mutumwa munayo here girlfriend no ini izvozvo handina muchazoita pamberi apa no hazvizvi hazvirambo hazvisekano ungoitwa urema uya nditeka unoseka urema vanhu vakawanda ndakaona kuti handite girlfriend asi mangwana ndakazomona nayo moita handite mukadzi wechipiri akazoburana naye saka hazvezve zvinhu zvinorongwa naMwari saka chinonzi handite usachipike usati wachita sei usati waonekwa nacho handite bosi chinogona kupinda mauri saka handizvirambe zvamataura asi tiri kuti isusu mhuri yedu ngatiikoshesei kwamaziko dzimba dzidzaonaona idzi saka wakanzi wakuru wakati imba yese nechin'ai pana chatinoti chin'ai chinoenda mudenga cheitisimuka pautsi chichigara muuswa tochiti chin'ai imba yese nechin'ai ikatosangana matambudziko akawanda kureva kuti hakuna mereji isingavave hakuna mereji isinganetse dzinotonetsa chemamereji emaprofetsi aya anotombosheka anditeka asi mereji inoda kunamatirwa saka mwe munhu unogona kutobva uchitoti andasiya mudzimai wangu watomenda wotosvika futi koko wodyiswa wotoita benzi riri serious anditokuona risakwanisa kusumuka kana paupenyu wacho andopona tutarisira futi kuti mamarriages mashekeri ari kuita ngomaziko ana mai hunhu hwaiwanawo vakadzi vatiri kuti vakadzi vemudzimba wacho hunhu hwakauya nawo kumba kwedu hunhu hwakauya nawo kumba kwenyu komaziko vakadziwo ngavarambe wano hunhu upi iwoyo problem ikuzopasa kuti dzimwe nguva varume futi vazobuda mamarriages umu inyaya kuti hunhu hwavari kuya vanawo ana amai vari kuzorasika futi hunhu hwavo anobva adzika midzi haachatombowana kana nguva yekuti ipo mungasvika achisvika kumba aita hunhu hwokuti kana iwewe chero akakuona uni kakumbeza apa aiuya kukabvisa wakati ndaita kapundo apa aiuya kakasvina iye anotosiya kuti hazvina nabasa anditika ndakuti ndondine vana umwe akutotaidza ndine vana panapa kupiko iwo wakutoita dzimwe nguva kuti kana bhusi yadzi dzimwe nguva unogona kuzviporeshera wega saka unoti pone mwe hunhu huri kuitwa nana amai usiripo saka unoti murume wako wakaramba ukamubata zvawakapinda uri mumereji wakaramba wakabata murume wako saizvozvo imba yako unosvika kuchembera makadaro chero murume akabuda kunze wakanofunga kuti hanzi kokuchena kwemumhandara makaisepi yes andikona mimba akaimba achidara anditeka kureva kuti akatoziva kuti vanhu vamwe vanorasika bit vakadzi veve una akapinda mumereji anotanga achiratidza hunhu ozotanga kuratidza hunhu hwake chaiwo manje anditeka hwokutorasika hunhu chaiwo andikowakamuona asingamwe doro wotozina kutodaidza kuti aindotomwa doro anditeka atopanduka ari mumereji anditeka vamwe varume isusu ndisu tiri kukonzesa dambudziko futi kuvakadzi vedu unoona murume achipinda mukadzi achipinda mutauni nemukadzi akapfeka kashoti kudaiso kana akapfeka kasketi kadresi kadikidiki akasvika umo zvidya ise zviri pachena izvi makava ariko kunze nkomaziko marich bag ariko kunze nkomaziko ane mari marich bag yes ariko kunze andimukona ukuenda naye kubrodewo pamwedzi unenge une 2000 anditeka urozviti une mari uenda kubrodewo naye mukadzi wako akapfeka kana kakadaro achingosvika wega anditeka chero munhu asina mweya wechipfambi chinopedza chaita sei chapinda bhosi chikonzero iwo ndokumudzidzisa mapfekero saka mapfekero aya ane mumwe hunhu hwaanosvika pakuzodhonza andokona iwo atojaira mapfekero ayo iyo nhasi usipo waenda kudubai kana kuti haupo waenda warua gonyeti rako waenda kudirasi iye asara akapfeka kudaro anzi kwakati kune pati aenda kupati kwekwe akapfeka kudaro anosvika kwekwe akanditeka one day kuna varume atakta anditeka vane mishonga yekutonyenga vakadzi chaiko vane minamato yekunyenga vakadzi chaiko zvoti munhu akanyengwa achiraenza anoramba sei anopedzera abvuma andokona saka murume wesosambafa mukadzi wangu inini here ndombogutsa chazvenda haafa akanyengwa kunzoko anonyengwa andokona bcause chikonzero anopfimbwa kunze chikonzero iwewe ndiwaratidza munhu ndiwaita mumwe hunhu usiri ball unotora mukadzi wako enda naye kubhichi anditeka masvika kubhichi akapfeka akapfeka chipfeko chemukati chete akangopfeka kabhura chete anditeka dumbu rese riri panze everything zvese zviri panze kureva kuti munhu iyeyo ari easy kuatakwa anditokona because isusu pfungwa dzinopinda munhu wese chirume kana uchine power une simba
wakaona zvidya zvemukadzi zvinotanga kuatakta zvimwe something, wakana bhodhi yemukadzi unotanga kuatakta something, andikuona saka kureva kuti zvakutokonzera dambudziko kuti mukadzi wako watozvipa miedzo yakaita sefuti yakawanda yekuzvikokera. Saka sekuti isusu kana uri munhu wakabva kune vanhu, mukadzi wakanopfeka zvakatsika uenda panzvimbo dzakanaka, andikuona. Asi kana agara ake ane mumwe mwoyo wechifambi, ndo paanongozoti ake unhu hwake. Asi pano kumwe kuti tiri kukanda vakadzi vedu munzira idzo dzakadaro chikonzero, maitiro atinenge tichiita nemapfekero anenge achiita, hatisi kuvamonita. Mukadzi anopfeka katirausi nditika kukuti chero achifamba votoona kuti amai amahwana nditokuonaka left right nyika nzipa umwe anenge kutanzi nyika yakatakura kurema nditika. Saka inyaya yekuti maitiro atazviita anenge asiripo anditokuonaka. Imukomasiko muzati mukuenda kunoshamwari dzenyu imimi, mukuya kwatiri ana masango, mukuya kwatiri mumhaino bhebhi renyu akatopfeka kakashoti kakadai so, tese tinenge tikatamba kutopoteraza kuti ai mawana yai andoona sakura ngwadiki mujanga toilet imimi anditeka panguwa ya ngani mno toilet jo pana jasa kumbe namba gure zipo tu namba nditeka gure zaro namba uyi amona ayipeza achapota so asana peza sefuti arovera anditeka bozi chikonzero ndiwo wariredzisa munhu wako. Yes saka tikuti su vanhu marriages akusheka varikuita dzimwe dzenguva ngatidzidzei kuziva kuti apa noapa noapa nditeka pada kugadziriswa ndimapona. Saka ndiri kuona kuti vanhu tiri kuda chirungu stereki tichisiya culture yedu. Yes saka ngatibve munhu upi iwoyo. Yes saka ngatitange kufadza mhuri dzedu zvakanaka, todzichengetedza zvakanaka. Zvafanira kuti iwe mukadzi wako anorukwa wigi $20, girlfriend inorukwa wigi $100. Make sense. Not okay. How's right? Aiwa mukadzi wako ngaawane zvinhu zvese anditeka. Usateka kuita girlfriend ika unge mba makagutwa baba nditeka wakuda kufada yawo zvako. Asanzi magirlfriend akakoshawo pakutiwo panenge patazwa kusvikwa naamai magirlfriend anosvika imba yotochengetedzeka. Chinoitika mukomaziko inini ndiri kutaura kuti saka ndiri kudzoka paunhu hwemunhu kuti kana munhu ane hunhu hwaanobva nawo achipinda mumba kuti ngaaramba akahubatisisa. Ukaramba akahubatisa mudzimai akaramba akakubatisisa chechewo akaramba akaisa kuti dzvi achinyatsa kukupedzera everything chauri achiita kana kubuda kwako mumba kunoita kushoma andikuona iwe gano ndinoti zvada kumboita kunze kwako undori marara anditeka bo zvandiri kuwana muno ndikuzvana zvese. Asi manje iwe ukatotoyo mukadzi wotomuti anomuka na 12 o'clock iwe ndiwe unenge watozvibikira makuseni breakfast makuseni iye akarara achiita nzakaneta anoenda murume anorova pasi anorova pasi baba. Aiwa ndapaona. Ladies and gentlemen, ndo Mutumwa Masango vatinawo, namba dzavo ndo ziri kubuda pascreen idzi nemadirection vachakupai izvezvi tichivapa mukana wekuti vavhare tichivabvunza nezvemutambo wavainawo pamberi apa kuVic Falls. Movha matipa mashoko. Yes, kuVic Falls ndikuti vagari vese veVic Falls varangarirwa nemunhu waMwari ngavauye tisangane muVic Falls change tirimo kutanga musi wa 27 iwo mwedzi uno August kusvika musi wa 30 August change ndirimo muVic Falls tichibatsirana nevanhu vose vane matambudziko akasiyana siyana. Saka tiri kuti muVic Falls ndo nguva yavo varangarirwa naMwari ndikutenda kuti Mwari achavaitira zvakanaka. Patichasangana zvauri kushuvira nezvauri kuchemera uchabatsirwa nevamwe vari muno munzvimbo yeHarare nevese vakapoteredza Zimbabwe nevamwe vari kunze. Tiri kuti vanokwanisa kubatsirwa chero pamafoni vanobatsirwa. Isu tiri kuti wakauya paground futi zvakare muno muHarare paAC35 muna Mambo Street Tuesday, Thursday neSaturday tinenge tiripo tichibatsira futi vanhu zvakare tichimirira mazuva atikuenda kuVic Falls. kuVic Falls tingosvika kuita madhays atatsanangura musi wa 27 kusvika musi wa 30 todzoka futi kupi kuno kuHarare tinenge tirimo ende tiri pakati pekuenda kuVic Falls mukomaziko musi wa 21 na 22 August iyeyo ndichange ndiri muBulawayo along Geta Road ndikwanichange ndiri muBulawayo ndine mutambo wanaamai wavari kuita vamai vakaenda musi wa 17 anamai vane musangano pane musangano watoti wanaamai urikuitwa muBulawayo saka vanoita anamai vega vega then isi Saturday tokombera musangano iwoyo. Saka ndiri kuti musi weSaturday wacho iwoyo ndichange ndiri muBulawayo ndichibatsirana nevanhu vese. Friday neSaturday ndinenge ndiri muBulawayo ndichibatsirana nevanhu vese vane matambudziko muBulawayo futi zvakare mwedzi iwo unoyo. Maita basa Mutumwa vari kuda kuuya paground for ma one on one vari kuuya kupi? Izvozvi vari kuuya paground vanouya parugare paAC35 muna Mambo ndoma vanouya tinenge tiripo ipapo. Wakangofona panamba dzedu idzi vanobva vaudzwa mafambiro wobva wasvika wobatsirwa
indisu tiri kuti varume mukomaziko vari kuneta mudzimba ngavaiti vabike vagutsikane vanamai vanoda kufadzwa hanzifadza madzimai handiteka pakanzifadza madzimai paipa paitaurwa zvakawanda papai saka anamai vanoda kufadzwa kuti munhu afadzwe handiteka yes saka nemi vanamai vasingadziemiri futi you can come nemunamato wako mai wetokugadzira uenda kumba unobhoira miri murume hadi zvakatonhora zvinodziya saka isi kuti vagari vevic force marangarirwa nemunhu waMwari ende holiday inoiti kuti vanhu vasamhanye mukomaziko vanhu vasadhakwe please kwete zipomedzata roiwa iwo wadhakwa uchitrevha wakadhakwa nonyanya kuti kufarisa paholiday vanhu please ndopanguva inosimuka mhepo ngatinamatire mweya yemadzinza iko nokushayiswa simba mweya yevaroi ishayiswe simba ndinotenda mukomaziko Madaba Samtum. Thank you so much.